kumazwa ataona ni profit ndakasvikira. Chitaura kuti wewe uri mumiririri wa Satani. Wazinzo yake chisumuka hapa utenderere utara uti uri mumiririri wa Satani utaurire vamwe vako ndiri munzira ndiri kuuya. Sumuka nitipo yako. Hasha TV nyaya sezvadziri. Alright, pamusoro ichangamire nevaisari panapo. Ekedi. Kanengo nomuziva. Ndiwaziva. Ndiva pakata. Vari pakata. Zotenda. Ekedi. Danzvanzi sekuru tipoti. Okay. Unovaziva? Mazita ndiko kutoza waziva. Kaswa kamona ngamuziva. Mukandoti tipoti simukatona. Ungamuziva? Unomuziva? Kumuprofita wakambo utanga kwenda unomuziva? Ndivaziva. Zo vanhu vaunoziva ndivika. Hapana mumwe futi? Vakuvacho vari kure. Haida choti pamungo puproga kuti ndomuziva. Notenda. Ati avaziva here? Wakambokurukura naye uyu kuti chi? Kuti ndi dambudziko randinaro. Akakuti chi? Akanditi zvochoka dambudziko ndariona. Ndobva waita sei? Ndobva vati vane kusa kundiyamura. Ndatenda. Fambai nedare. Pamusoro ichangamire nevaisari panapo. Tunga tashayikirwa nemukoma wangu takamuviga. Ndipanda kutangira changobva mukumuviga. Tamuviga takagara pasi semhuri. Zvanyanya matambudziko nyaya kuti urwira mukati memusha uno. Tadii tambofamba. Chidaro vunga baba vakati tadii tazofamba panyarazi baba Ekedi. Kuti panyarazi pakonokwanika zvimwe sati tafamba zvakawanda. Takatingofamba inhasi. Shuwa takafamba semhuri takatanga kwenda kwanzi baba wekwajega vanhu vakagara apa. Tasvikako takagamuchirwa. Ndipo tadambudzika tafambira tisatavaudza. Ndipo tainini handinongedzere munhu munongedzerana mega ipapapo. Ndipo wabvunza kuti pana sawira here sezvamutaura muri wasawira akanzi haapo kasi tine mumwe chimunyina wacho. Ndipo hanzi ngauyamira apa panditurike zvanenge ndichaura. Funga madzibaba vakatanga kunamata. Vatanga kunamata ndine muzukuru aichengeta mufu uyu. Ndipo angosumuka kwangari. Ndipo atanga kuchema nendimi. Ndakaona Ekedi akatengesa ropa rangu nemari $300. Makatomusecha atori nemari yomumwe. Pa $300 pane ma20 ari 15 pane 21 ine ropa. Ndibva vaenda kwaarabha mutenda ndopa vakagumwa sezvavambotora pakutanga ndakagumwa pachesi kaviri. Havana kutaura zvaEkedi chete papa mhepo iyo yakataura nemumwe kwagarika yemaudzwa. Neimwe tete hanzvadzi baba vanendwa tiri une chekuita nekufa kwangu munozivana muri vatatu. Gari wakaenda kwakati kuchipinge wakapowa zvawakapiwa. Saka tiri papo mhepo yakaramba ichitaura panga patone confusion pande nenoise. Siri kuwirirana patanga kubata mhepo iyi. Kusvika lani namadzibaba pangaite noise panapo. Ndakuita kuti ndikamure mhepo mudzokere kumusha. Ndambotaura kuti nini handikwanisa kunongedzera munhu zvinokonzeresa. Chenda kumusha nemunamato iyi. Muitungamirirwa nemhepo yese zvaikutaura. Takasumuka ipapo patenda kumba. Takaenda tiri tese. Funga baba vazinge wada kuenda kumba kwavo. Mhepo ndipo yabuda zvakati. Kuti wakwenda kupinda mari yangu. Tora mari yanayo. Funga taingochukose vana kuti hatingabate baba. Mhepo yakazoenda yega kuna murewa. Murewa ndipo wabudisa mari muwaleti. Ndibva yabatwa nemukomana yepoteroni bati mari hanokwana sina kuiverenga. Takaenda murewa kwashota mari. And kwashota $40. Funga mari yanga iri $260. Murewa ndipo wabudisa $40 yanga yasara. Ndibva wapa nemukoma utaura wakatambidza. Ndikubva murewa vaenda kumba vada kuenda kumba. Ndati murewa dzoka ichita se?
tingupedza tiri pamwe chete ndipo wakabata zishamu murewa nonze kwanonga ndobada kuruwa vanhu apa tazongwasiya ndipo waenda kumba ndipo takazobva pa pataya kuna tanga kutsvaka mambo kuti ndosatasangana nazvo tokumbirawo mhepo rekuti ndoda kuendera ropa rangu kucheshumba kwandakaurayiwa naEkedhi nevamwe kwainamata nawo saka ropa yangu sina kuya panapa pana izororo zvoshuwa takaita nenge 2 weeks mhepo yakangopotera takambopotera mbomira svika taziva kuna changamire kuti tibatsirewo ndosatasangana nazvo ndobva watipa gwaro rokufamba naro takaenda nekupolisi takaenda nekwaHarare kucheshumba kwachina ikoko funga tasvika takaona pane vanonamata ipapa asi vakuru vachinanga vasipo ndipo tasvika vanonamata panapa patase apapindwe nebhutsu patangosvika tapinda mhepo ida kutora ropa rangu tisvika ipapo mhepo yakati ropa rangu ratiza nevakuru vepanapa vaenda kupi patakwanisa kutora dhaga paakafira kati ndakafira panapa ndakaurayiwa so ndakachekwa kumagaro ndakatorwa ropa ndakapukutwa ropa nemari $20 zvoshopa mari iyo pamba $20 yanga ine ropa tiri ipapo takazoengejwa nevesocial media funga wandika kuti ndochitiko chatasangana nacho ndibva wauyo ikokoko saka tanga tada kurwiswa nevanhu pasowe patatikuti kuti panapa tinge tada kurwiswa hanzi aiwa hamurwisweka ndichikutungamire mubude tipataenda mhepo yatora dhaga rina taakudzoka kubuda vakabva vafonera vakuru vavana uri vamadzibaba Innocent wepamasowe apo ndiko patasanganawo munzira patasanga kune social media vanga vatobuda bva vaona munzira patadzoka tiri patasangana parodi patanga kupinda ko mimi manzwa yapasangana redu zvatingazive sei kuti aiwa tiutungamirwa ichi nemhepo nenyaya yekuti pane munhu wedu akafira panapa kuti ndakaurayiwa panapa nababa Ekedhi patavapinda muno waziva here anzongu tinowaziva patadiko chii chakaitika hanzi kwakaya munhu airwara netendera pfungwa neuyu namadzimai maviri aya saka takabva tawasungirira pamuti tatiko chii chakazoitika hanzi akazoda kurwira kwazokwira patada kuenda naye kune rimwe sowe tatiko manga maudze here vaichengeta munhu hanzi aiwa isusu taiteerera zvaitaura baba venyu vaitudzani pafoni tatiko inge zvikunzi munhu akafira pamasowe ane nevanhu vaichengeta hanzi handiyani akaudza izvozvo ndatiko imimi pakazonge pafa munhu makaudzani pamasowe apo hanzi takaudza baba Ekedhi ndiko baba Ekedhi wanga ari kupanzwa wanga ari kumba ndiko maigota munhu ari kumba sei muchisiya vanhu vachengeta munhu kuti munhu wenyu afa vanhu vachengeta munhu vakati kuti kuone muzukuru afonera nababa Ekedhi kuti zvikunzi sekuru wako washayachi kwecheshumba koma adiki makaudza hanzvadzi dzedu dzaichengeta munhu kuti afa hanzvadzi ndo taisodza baba hanzi aisu tine protocol yedu atinoita panapa tinoteerera baba womunhu kuti baba womunhu hongu tinovatira but maifanira kuti vana chi vari paground hanzi haisi tine protocol yedu ati awo ndipatapa ndatiko makazonyeperera sei hanzvadzi dzangu kuti munhu haana kufa toda kuenda naye pane rimwe sowe munhu afa hanzi baba Ekedhi vakati isai munhu mukombi muenda naye kuchipatara motafira murodhi handati saka hanzvadzi dzedu dzanga dziripo zvanzi patakaenda kuchipatara uko vakatora kiti yanga iri pamasowe ndibvaisa musaga yatakandambopfuta mapepe pedu tasvika kuHarare hospital vakabudisa kiti iyi ndibva yapinda pasi pekombi hanzvadzi bva kiti tambeona kumasowe ikutsvage chii kuno kwanzi madzibaba anzi vakapinda vakati zvoni kiti kuti neta kuchechi saka tayatoirasira kunoko vairasa hanzi bva vati kuna hanzvadzi dzangu tora hembe bhachi ranga rakapfekwa naife hanzi muise musagamu ndobva vaisa sekudaro the following day ndobva tazofonera kuti anzi kuno kumusha kuti bhodhi ida kutora kuchipatara bhodhi yapensa kuchipatara tasvika kuchipatara takaona munhu akaifa ndakaisa makomburugwa yakavhurwa zipi piki rachina funga ndinaro mufoni ndakamutora piki zvatinetso kuti ko munhu angafa akasa makomburugwa semunhu anza fira murodhi haana kutoa post mortem saka itatingwamira nababa ndovataisa kumberi patatora bhodhi patayabva taviga ndopakabuda mhepo tizosvika kuna madzibaba tana madzibaba patatanga kufamba tanzi nesocial media pane vanogona kukubatsirai pachena dambudziko renyu ripere ndokusvika takasangana na sekuru Kanengo sati tasvika na sekuru Kanengo takabvotera kufonera baba kuti ndizva tusangana nazvo foni yavanga isiri kuita patasinda kwasekuru Kanengo semhuri sekuru Kanengo bvata hamunai kukwana uye makakwana kuno kuti kwanise kukubatsirai pane vamwe vandiri kuona vasipo zvichiwa takadzoka tatora vamwe vatachira kubata baba even mugrupu reWhatsApp raitataura navo vanga vasisa participate foni vasisa dairi
Tupata zoita twadzimwana twati na baba takaenda kwa sekuru ndipo kwazoya kumusha. Wasvika kumusha ndipo ati pamwe wantukuona asi panonzi eketi. Leso kumbira kuti mumutsvage titange dare tiri pamwe chete semhuri. Tupata pakazotuomera kuti tiwatsvaga titega tikwanise. But azoenda kuna mambo kuti mambo tanchikumbira kuti mutitsvagirewo murewa kana vauya tofamba tiri pamwe chete. Zvishwa mambo vakatsvaga murewa ndipo vaona bvanzi na ashumba ari kunzokwa amurewa ndanawo shuye mwatore muende kwa sekuru. Kombi ndipo yatumira kupa kwa Harare. Tasvika kwa sekuru zvishwa takana amurewa tasvika eketi wazosvika. Amurewa patana zvokwanisa kuita mukombi yenyu yatumirwa indine kombi yangu yandinayo kwa nzvimbo. Tienda kwa Harare kwa sekuru. Hazvinai kuipa. Chipinda yakamukombi sinze nyiri kwa nzvimbo mozoburuka zvenyima kwa nzvimbo ndimopinda mune toenda kwa Harare. Ndipo waramba taiwa tienda netsoka. Zvishwa vakaenda netsoka vatawamira kwa nzvimbo. Ndipo wati kombi yangu iri ku secondary patavatera pataenda kombi iri kwa Makwira Miti. Ndipo watora pina mukombi. Ndipo watada kuoneka mai vangu funga mtoko wapo mashops apo. Ndipo waenda pabhawa pana Makwira Miti ndipo wapinda mukombi ndipo waloka madoors. Ndipo watazo 20 minutes tunachikurukura. Butazo wanukati kunenge nguva dzikupera ngatadi tafamba kuti kuchena. Ndipo tata akwenda ndipo wamutsa kombi ndipo wapinda mu road police ndipo wati kuchombira. Patatera kumashure tasvika kuchombira. Buzandi tokubatsira neni mapurisa. Tataita kungotera watwenda noko ndi vanga totera dambudziko la kunoko. Kana muri wa inini asikuramba kuenda kwa Harare. Asida kuenda kwakachena. Pasi ndidambudziko ndirwara doti kana ndiri kumba kwa ndakarwara ndomaiswa pachipatara padhuze. Mapurisa badai sisi mapurisa tokudza ndifambe kwakachena asa ndisi kukurambidzai. Mwata zvamunenge mawira semhuri. Sitazo ngoti kana watantewera isita utungamira wasita kwakachena kwacho. Batafunira ashumba kuti muri wabati vantera mangwasa. Kwa Harare vandafunira ashumba kuti mutana muri vari kuyanza vati vari munzira. Kwa kuma 89 vandafunira kuti ashumba bati dza ekedi adzichaita. Pandavapa nhamba ndatadze mwana wa challenge dzaita pandasopa ashumba tachibate mwana china driver. Ashumba bati namba dzidza dzichaita. Kusvika kwasvika kuma 3 nehembe tsvuku iyo ndipo ndazofonirwa na vantu kwa Rafika Makwira Miti vachinditi muzukuru ndati ndiani anza ndini sekuru wako vekuharare kuti tokumusha wakapusa nditi munhu wese akabva nekumusha anza chindiko zvandikutaura nditi aiwa ndingangotera mimika mega mutani ndida kupindirawo hanzi uri kupi ndati handikuma ndi president kwa sekuru hanziwo ndoti tirati nyaya ya ekedi ndina ekedi kunoko nditi bhacha tikwanisa kutaura tiri tega imimi yechi kwatiri kunoko ndipo takasuda kundwisisa ndipo wakata foni ndipo takadzoka nemhinduro kunoko kuna ashumba tasifamba zvakanaka ashumba ndipo tidzoka ikunoko ndipo pakazotazvika kuna changamire ndipo watipa vaekedi nezuro ndipo taenda kudare kwa sekuru tasvika kwa sekuru ndipo waudzwa nyaya dzavo vaekedi kunzi iwewe seyongo wachinzvenga ufamba nemhuri yako dambudziko ripere ko kwakazoenda sei kun'anga uri ega mamhenge muchofamba zvakanaka nemhuri yenyu muri mese wakaenda kun'anga iwewe uda kuti zvinhu zvako zvibviswe neusiku n'anga yakati kuda 10,000 US iwe wakati une 1,000 US nemombe ko ini ndikukubvisira mahara koda kubvisa sei 1,000 kunoku pane kuti ndikubvisire mahara ndikukunyepera here akedhe vakati akwete zvamutora ndo zvakaitika ndipo vanzi une mushonga wainawo kabhodhiro nehoko dzakarira pamusha pako dzine miko wakafanira kubuda panze usina hembe wafanira kutidza muridzo zvimwe zvakataurwawo funga akedhe vakabvuma ndipo vandichinyora pasi musaini kamuchinge masaini atosumuka tienda kumusha kwamambo tobva kwamambo tichienda tinochenesa musha saka nenguva dzakanga dzapera sekuru kwazoti achakwanisa kutishandire manheru chitakura tsvimbo yangu itozoya mangwana kuseni kwakachena ndo mafambiro atakaita achangamira Alright, pane pandasiya pauya sekuru kanengo kumusha uku the following day vati ndikudzoka mangwana pakazotsvagwa baba ekedi vakauya chiwa naashumba baba ekedi vachisumuka naashumba vakasiya vana vavo vandikwa challenge nevazukuru mumwe aripo panapa ndipo kwauya varume vatatu tuonga vapfeka masutu ndipo vatuma ndikwa big nifunga aripo pana ndakamona nezuro vakati vada kuonana na sabhuku
tikati aiwa sabhuku aripo but wangomune sabhuku kusaidi ngaweti tiona tiri pamwe chete. Ndibva wasvika ndibva wagara mbati isusu tabva kwa president tatumona president mumwabhati nini ndonamata ndini mupostori weZimbabwe wese kuti kuno nyenyedzi nomwe ndinoona zvekuitika mumapostori munomu. Takandwa kuti kuno kwakarohwa munhu akakwara muromo saka taizochengetedza runyararo tokumbira maidhi enye basa hanzi nemumwe pane mamwe mabasa asina maidhi kuti tanga kuona kuti apa mawana atanga matsotsa hanzi tatiko pana pamasvika sei hanzi ataya tichibvunza tatiko matuma muno muzero hanzi ati muzive patata manje apana kwamuchaenda panafanira ashumba kuti ashumba ndo zvaitika kunoko ashumba bata mirendu yekoko shumba pasita wakatisangana nekupolisi ndeye uyena kupolisi patati mimi amuchapinda nemota yedu takusiya mota yedu kunoko takwenda nemota yedu kupolisi pataenda kupolisi navo tasangana ashumba pasvika kubvunzwa kunzi mimi chinangwa chenyu chamauya kunoko ndechei mumwe abvata isusu takachienda kumanyani kune munhu akapisa gomo saka takandwa zvichemo kumasowe kwaHarare kunzi kune madzibaba akapisa gomo kumanyani uyezve hameno vemahora vakaputisa mahora handiko masenda sei kwamaodzwa uku hanzi izvozvo takazvipiwa kuti zvichemo tiri kwaHarare kuti kune madzibaba vakarohwa ndiko masitanga maenda kwasei kwamaodzwa imi mamuchienda kumanyani zvamasungirira kwaHarare ndipo atanga kukamakakama ndobva nditipe maidhi ndibabudisa mumwe akabudisa ID akamhenga ari observer wemaelection 2005 ndo ID akabudisa mazita watinawo zvedu ndibva ndi mazobaiketi munawaziva here mumwe anyabva ndakaona 20 minutes ndakamba profita ndakawatiwa nekamba zvakawanda zvavakaita zvanziwo ko mamboti kumutsvaka mawazive sei ndibva tangakakama watadza kupindura mbunzo pataenda kumotikari yavo yanga inayo pataona mune machira nehari netsvimbo zvandiko zvinhu zviri kuenda kupi hanzi atofamba nazvo ndibva nekuti matevende nemapurisa ndibva wadiriswa ndo pananga ndasiya panda wenzina ashumba ndiwedzere chokwadi pana ashumba vari kutaura kunzi ashumba imhondoro yangu ndi shumba Marufu panosvikira mudzimu wanguwo unonzi Marufu pandanoenda kuHarare ndiye wandakataurira kuti iwewe enda unoona wakandimirira pane zvese zvinoitika handidi vanhu kurovana uone vanhu vari kuuya ipapo akafona zvechokwadi achiti pane vanhu vauya vati vatuma kubva kumusoro saka ndakati vabate pandikazoya ndakaenda pachombira polisi ndobva ndabvunza officer in charge akati ichokwadi vanhu ivavo tazovaregera vaenda saka chikamuwo chimwe endai panext stage yapa nevavo pane hwana akazozivikanwa nemunhu aichengeta murwere akafa uyu hanzi akatomboya kumasowe kucheshumba uku pavanhu tsiri vakauya anoendwa madzibaba benji ndo akaanza takatombomuna kumasowe uku saka ndo akazoya kuti ari pananhu vatata ndasiya kuti pamwe pamashure apa taenda kucheshumba pane madzibaba Innocent vakati abadzibaba ekedi mutovatenda nekuti vakane materenyi kwamaodzwa atakabatsira akawanda stereka akati kwanogona matere kwamaodzwa varirega sei chifamba semhuri kudai so anza mufanira kutongovatenda bhosi vakakubatsirai zvakawanda vane machira vakatora takatore mudzimu vakayandaka marasa zvatisingazive isusu totora machira edu atisingazive hanzi andikuda kuti mufanira kuvatenda saka neizvozvo zvakatikadzika kuti ko murewa vanoenda vega sei kumatare emusha vachisiyiwa semhuri saka ndo patakatangawo kuva neconfusion ipapapo svika tisvike patiri nhasi saka ndinokutenda Maodzwa pakuti tifambe tuda tipedze dare redu nekukasika ndizvozvo muprofita nemunhu uya anganzi akasvikirwa nemhepo ari kupi asati asvika sei tiri padare asati asvika sei tiri padare ka
tatomfunira papo tawene Fone. Ndikuda kufamba ndima dzangu kai. Mainge mamutora kavarume pamauya. Alright. Patiri kumirira kuti auye ndine mibvunzo mishoma shoma. Kuna Eked. Pauka yenda kanengo ambotaura newe kana kuti muprofita ambonongedza kuti apa pada kumira mushe. Iwewe kung'anga yechipiri wakanga wakuenda kunoitei. Chikabva chakati kuti vachana kubata mwana. Ndibone mwana uyu. Akadai. Wafanira kupinda sekundu ndauraya mwana. Ndopa kanduresa ana yangu kuti ndiuraya mwana asiye wandafambira. Zvaukaenda iwewe kuti hauna kuuraya mwana zvechokwadi. Ko kung'anga kwaukaenda wakasvika kuti chii? Andakati ndigezere izvinhu zvangu kana ndichidya ndinacho nika panyama yangu kana pamba pangu ngazvibve zvese zvinenge zviripo zvandisiri kuona maziso angu. Ipapo ndichana abvunzwa namama ega akakuudza kuti iwe wakauraya mwana ndiani? Ndikanengo here? Aiwa akwete ndiye aita kwandiuraya muzukuru mweya pamuzukuru. Alright, pawakanga wachajwa 10,000 ugezero zvinhu zvako iwewe, wati iwewe une 1,000 nemombe, sei wakazobvuma kuti ubhadhare 10,000 iwewe? Ndakati 10,000 ngokuiwana bosi kana kuresa ndibade 10,000 saka hapana kwandiyewana. Imari yawakatonayo Ndakati ndi 1,000 ndakachira mwana kuchikoro pamhosva yausiri kuziva, pamhosva isipo woyawoti ndauya nefaini kupolisi yakuti vanga vati tikugezere zviri pama pako zvese zvibve zviri zvii. tsvina ine vaiiona Tsvina vaiiona. Zvino tsvina iripo ndeyekuti pane mwana akafa uyu nehama dzako idzi dzese. Saka ndakubvunza ndatsanangura gwara redu rechivanhu. Munhu akaparara mumusha paruzevha anouya nemhere yekudzivisa mama. Kana akuenda kunovigwa anounza badza lotanda kupinda muvhu rangu. Sei usina kutevera izvozvo? Une makore mangani iwe? ndane 66. Ko iwewe une makore mangani? 68. Chivanhu hauchizive here? Aya ndinochiziva mabongo kuti nase munhu andangochema ndaramo pangupotseka ipapo. Sei pachigara pakapotseka uri sabhuku anopotsa? Saka unozopotsa kaupenyu hwevanhu, vanhu vanopera. Ipapo chiri mamwe vamwe munhu anongochema fakwaita mwana. Unochema semwana muduku. Iwewe ndiwo muchengetedzi wemhuri, baba ozotanga kuchema okanganwa murawo. Alright, ipapo ndiri kunanga kuti pane chinhu chiri fish chakanga chiri kuvharwa nemi vabereki, nokuti hamuna kutevera gwara rechivanhu. Imhosva yamakapara kwandiri munyika mangu, amuvigane zvandisingazive. Imhosva iyoyo ndoya kunewe Eked watinogara kuHarare. Uri mutungamiri wesangano? Kwete. Uri chii kusangano rako? Ndiri mudare. Uri mudare? Basa remudare nderekuitei? Ndekuenzanisa mazwi. Ndekuenzanisa mazwi. Saka uri kuyaenzanisa mumhuri yekwako? Kwete ndikwanda apa ndikuenzanisira ndiri ku. Ndati uri kuenzanisa mazwi mumhuri yekwako? Kana ndakasvika kwedu ndinotaura kuti ngatiite zvakasizvo takaita kuti ade tinofamba. Kapa akashaya ndakafonera mukoma kuti mukoma achaita sei mwana ashaya. Ko murawo makamboendesa mwana mukafamba kuvaprofita mukaenda munhu akafa, hamuna kuenda kupolisi kunoripota kuti munhu afira kupi, chii chauraya munhu.
Makaenda? Ya ipapo vekupolisi vekuningi vekuchechi. Vakangondifonera. Ndio mapurisa. Ayo ndikuti vekuchechi vakandifonera kuti mwana ashaya. Saka sitakwenda naye kupi kugomo izvo zvizvi. Kati asina inasi kusa kubuda kunogozo usiku. Ko kumagaro kwemwana kwakuna kuchekwa. Pakageswa akazviona. Nokuti makamhanya kunoviga nechimbi ndiwo mukuru wemusha. Imi vakuru vemusha. Makarasa nzira yechokwadi mukati mungozvivhara. Zvino wangu havharike. Ari munyika yaNyaundi havharike. Imhoso yamakapara. Ndisati ndaguma kumwe kwese uko. Nasi uno mapurisa vakamirira odha kubva kwandiri. Sekuya kwamakaita kuti munoda kunofukunura munhu. Nokuti munhu anenge avigwa nemutoo iwoyo imhosa ndio munhu anonofukunurwa kuti aende kupostmortem. Zvafana nemunhu anourayiwa zvisina tsarukano vasingazivi kuti chichauraya munhu. Vanofukunura. Saka iwo ndiri kukubvunza kuti mwana uyu akaenda akafukunurwa kumagaro kwake hakuna nyora here? Hakuna chironda here? Ndisingaziva boshi. Ndati kwenda kuti hausi kuziva. Nokuti apa ndakukubata nemhosva yekuti sei makamhanya kunoviga munhu kuchivanhu hamuna kutevera gwara racho, kuchirungu kwacho hamuna kutevera gwara racho, makaenda kunokuita pachifamily chenyu. Sei? Yawa isivabereki tikitani mhosva. Munayo mhosva. Zvakanaka. Ndouya auya ere mukomana uyu? Ati mota yadzengera pa pamavhunga pasi vausunga uyu. Fambai zvakanaka. Iwe ningirike umuprofita. Baba. Panhau iyi ndiwo wakaparura dare kuti nhau ibude. Nokuti ndiwo kanotriga kune munhu akaenda unogara nemhepo. Mhepo ikanongedza. Ndizo? Ya, ichokwadi mhepo yakauya. Yabva kupinda mukati mevanhu ichivanongedza ichivarova ivo akati batai munhu asarove vanhu. Pane munhu anoziva nyaya iyi ni short. Ndiri kuda ataure, apupure. Noreka. Yebo. Kumbira rwegero rwakanga pamberi. Ndiwani? Ini mapiramidi muzukuru waNoreka. Ndinotenda. Muzukuru. Ndakukumbira. Usawestire time. Ndiri kukumbira muzukuru. Ndochokutanga. Chechipiri ava ndi mambo, ava ndi vaNoreka. Ndinosenza nevarume vavo. Kakawandisisa. Wazvinzwa muzukuru. Chandiri kukumbira. Inini ndanga ndisingazivi kuti hauna kuenda kupolisi. Mapostori enyu haana kuenda kupolisi. Haana kuita all the necessary kuziva muhurumende. Makangounza munhu. Muzukuru une mhosva ndira amai vako. Wapanzwa muzukuru. Ndiri kutoona sokunge kuno kwauri dunhu rako warerutsirwa. Dai kuri kwane gomo. Wavharirwa. Ndiri kukumbira ndokwandinotonga ndiri kai. Ndiri kukumbira muzukuru. Usawistira varume vese ava. Unozati sitasiya mabasa. Nesvondo mbiri naikanyoreka. Ndifambira nyaya iyi. Ndikafonerwa namambo ndiri kuHarare. Vanga vasingandizive mamba. Ndichinguvataurira pafoni ndikati ndine mutsake kana makumuda ndinoya newe pano. Ndikauya naye zveshe vakandifonera kuti mapiramidi wamuwana here. Ndikati hungu mambo ndamuwana. Andinai kuno ndindakamuchengeta semudade risina kumira munhu. Tiri kukumbira muzukuru varume vese ava. Kana chiri chokwadi chiri kupupurwa chauri kupupura iwewe nezviri kutaurwa namambo kuti wakaenda kune vavavo utsvaga kutusunungurwe wakaenda futi kune vamwe vambotumudzwawo wakanzi wakaenda ngapataurwe chokwadi tisawestire vanhu nguva tinofanira kuti tidzokere kumabasa ende mambo vane duty ravaneti kuassign harifanira kuti rijambo zvausingazive usabvume chinhu changa chidiwa pana kuti wabvunzwa namambo chokutanga chananasi ndechokuti wakanga wapirwe nzvimbo vanga vasati vasvika ipapo yarara mudunhu mavo
nhasi tsvimbo iyi ichachiparira kana kuti gonera rine dunhu harisire kwamaonzwa muno ndemanooreka wazinwa muzukuru uneza anonzi nyaundi uneza kwavari kwavakavika unokuziva oho iendapo wakanzwa iendapo wazinzwa ndinotakura tsvimbo dzakwanooreka ndini mupanyamavo ndini ndinopinda ndini wazinzwa kana wanga wasingazvizive uri kuwesira time muzukuru kana chinhu chiripo kabvuma mhosva inoreruka ikaramba ichirebeswa tichanzwa zvimwe zvatingazive zvomusha meni chatiri kuda nyaya iri pano ndeyekubvunzwa kuuraya kufa kwemwana 1 kufa kwemwana ini chaita kuti ndisumuke ndanga ndisingazive kuti hamuna kuenda kupolisi sumapostori hamuna paperwork yamukaita makangouya kuno saka takuzonzwa kuti makaenda kwakazi makaenda kwakazi aiwa muzukuru aikona kudaro aikona kudaro aikona kudaro uneza kuti udi wakutokanganisa neni wese ndakutadza kufamba nanasekuru wangu nenyaya iyoyo ende pandikauya kuno ndichikuchengeta ininika ndaizvitemba ndandikutaura ndaizvitemba ndichiziva kuti ndakaenditara kuna anooreka kuti ndakachengeta munhu havandirambire vaniziva kuti ndiri pachoko kanzvati handimwe doro handipute fosho handiende kuchekisungwa takazvarwa ndiri munhu 1 waunoziva vasingaite zvinhu izvo changu chokwadi unobvunza negoma nokutaurira ndinokutenda muzukuru nokuti vakuru vakasiya vataura kuti rine manyanga ari putiro chishamiso ndaimbisa vapostori ndikati pamusoro pazvose pana Mwari, pamusoro pazvose pana Mwari. Handidi kukanganisirwa dunhu. Ropa harikudze chibawe kana uswa kana kupedza nyota. Ropa harikudze dunhu asi mvura. Reketi munoimba kumasoko kuti reurura upone. Handizvo zvamunoimba? Kuti chii? Kuti zvakwatadza zveugunu kuisirisa maipamata. Zvino iwewe panhau yese wakonzeresa nyika muri kuiremadza. Masowe wayaparira nokuti handichatendedza. Ndichada munyika muno kubva nhasi hapana kasowe kachanamata pamusoro pezvamaita nhasi. Angorota aenda kuMozambiki auya ongotanga kuti ndavhura kasowe. Kubva nhasi ndiri kuenda kuna Micho kunguo tsvuku. Ndowanonamata mazwi machira ya Micho yakaungana kumba kwangu kuBhawu uku. Ndine dare. Musadaro munotukisa Mwari. Muri kurwisa Kristu. Muri kurwisa chakanaka. Zvakanaka. Ndouya kuna vang'anga vari kukubetserai. Uyo auya ataura kuti apa zvechokwadi pakaipa. Mumwe wauya woti ariko anovhara kuti nyaya isabude yotsipikwa. Muri kurevei? Kuenda kwako wadziona kuti wewe une mhosva, une chawakaita. Woenda woti wewe ndiri kubisa 1000. Imari shoma 1000. Chawaida kuti kana wavhara iwewe mwana akafa zvako kunakira. Runyararo waitsvaga ne 1000. Runyararo herero waitsvaga ne 1000. Ndipindure. Awa ndainokukumbira kuti ndibatsire iwo tiite parenya zvavanga vanhu vanzi tula 10000. Ndatita handi 1. Iwe
10,000 yebribery and corruption. Uri kuzvinzwa iwe? 10,000 day bribery and corruption. Saka now iri pachena muzukuru nemhosva haticharova uko neuko neuko kutsvaga zvawakaita zvisi pamurawo nemutsika dzedu dzechivako. Then ndouya kuna mubetseri Teapot. Ndakanzonzi Teapot. Sumukai vasi. Muno profita. Arisuda noise dzenyi kunzwa zviri kutonzwa kuno. Muri vekuchengetedza runyararo. Muri mubatsiri wezinata. Zvino uyo akabatwa nemhosva yekuuraya munhu. Mhepo dzekwedu kune mukangozi kurwa kwemhepo kunenge auraya munhu zvisina kodzero. Imimi kubetsera kwenyu kwanga kuri kwekuti chokwadi chibude pachena here kana kuti dare iri vari kufamba kuti vatsvage chakauraya hama yavo vakotsire vachifamba. Kwanga kuri kuitei? Kufamba kwavakaita vachiuya muzumba. Vana vakasvika muzumba senguva ino. Ndiyo nguva yavakasvika muzumba. Vachisvika muzumba vachibva vabatwa dare rake. Rabharanzi ini ndiri kuona ropa kuchema kwemwana ari kuchema. Ndoda ndikutanga zvavakagamuchidzwa. Sekuru vakati konhai iwe ndikakuti uri muroyi ko ndikakuti hausi muroyi unobvuma here? Sekuru wabva vamira. Sekuru wabva vati ndaona hondo iri kumusha kwako, kune hondo iripo, asi zvawakaita wapara ngozi. Dare rawatakura wapara ngozi. Takatenderana kudai. Sekuru vakati ini nditokucheka nyora chete nekuti wapara mhaka. Zvese zvakurukurwa pano zvanga zviri munzeve mambo wangu. Zvikanzi nevose mapositori acho zvakare yakurukurwa pano akaikurukurirwa futi zvakare muzumba rangu kuti nhasi uno ndiwo wakurasirirwa wagezerwa maoko. Zvikanzi taakutonhodza kwete kuti tiri kuvhara ngozi. Ngozi yakanzi ngairipwe uyezve muchatongwa mugoripa zvakare pamambo, mugoripa madziteguru edu. Ndimo auda kusakisa kuti musha wedu ufukurwe zvino zvisati zvamboitika mukati menyika yedu. Ndiwo wapara mhaka. Vakati sekuru tinoda kuti mutibatsire. Ndikati hongo ndokubatsira asi mune mhaka yamapara. Ini ndichakwanisa kusunda dare kwa mambo wangu kwamera shumba. Tikatenderana. Vakati sekuru handi mukatigadzirire. Ndikati zvamaita handizvidi. Munofambisa chiurouro ini. Shuwa ndini wacho wakafambisa chiurouro. Naivo zvakareva riko ndikatopopota. Zvamaita handizvidi kuti ndifambe chiurouro. Ndoda dare renyu kunze kwakachena. Zvikanzi aiwa tinohwiswa nevanhu. Sekuru vakati kwete hauhwiswi nekuti ndiripo pakubatsira iwe kuti vacho vazive. Tinotenda changana. Ndinotenda Ekedi. Wanyeperwa here? Aiwa ndizvo chazvavatava kuti saka sei uri kutitenderedza pano? Sei uri kutitenderedza pano? Sumuka. Ratidza nyara dzawakatemerwa. Sumuka. Ratidza nyara dzawakatemerwa. apa dziswa dzibulika dzioneka. Ndati ratidza nyara dzawakatemerwa.
Taura kwakatemerwa. Apanyora. Amai vacho vari kupi? Monditaura kuti madziona here kana kuti kwete? Ayo so ni maoko kuti dziripo dziripo here hama dzane ndoda mai vabebereki vangu muzukuru uya aitaura ari ku enda nonanyora uku tasvika ipapo ndofunga dare rakafamba ane musha watisvika ipapo ndo pakasiwa muchovha takabva kwatakabva tine mota imwe chete tasvika mberi ndokuona zvakare mota ichipinda mine pachivhireji chiri kupi kujeyuko chenga chine vamwe zvakare vanga varimo mumaprofitiwo vanga varipo yanga siri voga titoga shuwa tasvika pamusha ndakaona vana vachitizatiza ndikati imimi vana kutizatiza kwamuri kuita koko zvinoratidza mhaka ko zvadii kuti tisungane tironge chinhu chimwe chete kunze kwakachena zvakanzi mutambo uri pano unamira zvakanaka ndikati unamira zvakanaka sei ipo pane mhaka iripo shuwa sekuru vakati ndipei huku pane mhuka iri pano ndipei huku iuye pano ndimbonwa ropa poshi nekuti imi makanwa ropa shuwa vakabata huku mauro vakapinda naye muzumba vatanga tigere mukicheni mibe kubikira sekuru vakayamwa ropa vayamwa ropa iyoyo vapfekedza murume uyu kuseri kwacho huku yacho neiyoyo vese vanga varipo zvikanzi chitarisai muone nenguva isipi shuwa pahuku iyoyo yakamwiwa ropa ndipo pakabuda nyanga yanga yakakura yakadai ndizvo here keti zvabva ipapo sekuru vakapopota vakati zvamaita izvi handa kumbozvifarira vazukuru dare kupapana panoripwa poita sei poripwa panogadzirisa pogadziriswa tsvagai zvinhu zvandiri kuda kuti tigone kutonhodza maziteguru yedu kwete kutonhodza ngozi nekuti uku umambo hwedu kuushe kune mazwi kune makata angagona kutaura naisha wako midzimu ndiye chana unopira dai shuwa ndakasimuka ngamba kweza yacho ndikayo kuzosuma dai kwaishe wangu semafambiro andakaita tinei iwe waitaura nhasi uri kuti chii pakuchema kwako mumusha makafa vanhu vangani ndiri kuda nhamba vangani vakafa 11 sabhuku chokwadi chataura mwana 11 muchingova viga makanyarara mhere dzakayangani kwamambo kumberi kuti akapanga pachine vakuru vakanga varipo vanga vana mukomana nababa vanga vachiripo achiri vadikuwo usinzi pana nababa. Alright. Ndiwo wakauya musi uyoyo ukati mese mumusha umu makangoita kunge mazombi pfungwa dzenyu dzakabiwa naye keti chokwadi saka mhepo yacho yauya homwe yacho here yauya ipanapa ngaimbotaura ndinzwa apa
Musoro ichangamire. Yebo. Ndakaurayiwa naye Keti Maodzwa. Akaita sei? Pamasowe pake ndakasungirirwa pamuti, ndakadrenwa ropa, ndakachekwa, akandinwisa bhodhoro remushonga. Baba vangu inini Jova, waenda kupi? Zvaita sei? Wakarara kuri kupi izvozvo? handina kuzorora, ndiri kuda ropa rangu rainaro. Changamire. Vanga vari vangani? Ano 7 Changamire. Ano vanonamata navo vachichekeresa vanhu. Ubvunze yanokutsanangurira anoziva vamwe vanhu. Taura vaunoshanda navo. Mane chisara mamba hapana. Uchiri kuramba. Asi kwanonamatira ini ndinamatira kuwadza. Asi mwana uyu zvaari kutaura ndizvo here? Kwete. Asi ndiye wakauraya. Chanditora ndechekuti akaita kuepwesa kwava kuepwesa ndifana kucheshumbe. Ini ndinamata ndiri kuwadzana ku7 kuwadzana 7 kana kucheshumba tinongoenda chete nokudzoka sinzvimbo yete kunamata tipa pamwe chete nevamwe uri sangano rimwe chete saka munongoya kubvakachirana pamasangano. Andi ndiyo wandabvunza ndikati mukomana Evans wakamboita here kusangana naye kana kukurukura naye kana kubetsera pane imwe nguva? Andiwo wandakandatanga nokubvunza. Mandibvunza ndakati ini ndakaenda naye kamwe chete vakudzokera kwepiri. Kamwe chete ikako chinzwa manje hapo Evans akafa. Iyi mhepo yake yakutaura iri apo. Ndiani anotsinira akatiriga mhepo kuti itaure apa? Pamusoro Ichangamire, pamusoro nemakukwera nababa nanamai navose vanokudzwa vari pano. Funga inini ndinonzi vachifamba muri kwamaodzwa yakasvika pamapango. Havana kuda kuti vandiudze chimo chavo, vanga vakawanda zvokuwanda zvezvezvi. Kati tino urombo vana vaMwari, ndaona kuuya kwamaita mine misodzi pamatama, asi muda kutsvaga chadya munhu. Asi musha menyu ndaona ini makuva nemakuva, asi nhau dzeropa vana baba izoregedzai. Mumaoko menyu mune ropa, uyezve ini ndandigone kunongedzai, asi mufi ndaona achichema achiti mandiregerera ndakaurayiwa. Asi saizvozvi ini ndakuhuka mweya womufi. I receive my speak. Tens, I brush. Ndaita saizvozvo ndakashevedza mweya womufi. Ndikabvunza ndakati sauya ari kupi, zvakanzi hapana. Asi ndakati baba kuda kwete ngakuitwe, mweya womufi wakangouya muvanhu. Ishuwa murume akaswera wambama uyu. Kati no, batai murume upi uyo. Vakabatwa vamwe vakawanda papi ipapo. Asi ndakati inini ndoda runyararo. Asi ndati ndoda runyararo sabhuku. Nawe yakuya watanga ipa napai. Nawe ihombe auipedze. Inogona kuenda kumapurisa kana vanhu kujeri. Asi nawe enda ine maoko mamambo. Ina handigone kupinda mumusha menyu. Ini semwana ndinoda mambo. Kana vandipa mukana kuti aiwa mwanangu kana zvibvira pinda mumusha. Asi ini ndoda mazwi vakupi maoko mamambo. Ndini ndakauka mhepo ipi? Mhepo iyoyo. Nazvino wose ndinoti mhepo ipa mwana uyu haisi yenhema, haisi dambe. Idi kana pambiri yemweya ndinoreva saizvozvo kuti baba ndo vakanditoti ndiite saizvozvo. Ndatenda. Ndinotenda patasvika
Ekedi moso yako ilipo. Nemapostori vesangano iroro mbane moswa ndichavada kudari. Ndichavada kudari nawo iri kuenda mberi, asi patasvika ichokwadi Kanengo auya. Zvauya Kanengo, chandiri kuda kuziva kuti muri yese yaungana pano pane tsvimbo ndiri kuti mukuchengetedza runyararo nekuti dare rifambe zvakanaka. Ndangada nemubvunzo patsvimbo yauya yakatakura uyu Ekedi chiri kurapwa kana kuti tsvimbo yoyo yakamirirei, nokuti chandiri kubvunzira kudaro handidi madhibhura. Madhibhura zvinoreva kuti ndinokwanisa kubatiswa ropa, ndinokwanisa kupara mhosva kuumambo, kana ndikaunza hondo mumusha memanhanga maneoreka. Mazumba yangu ndiye yari apa. Sekukumbirwa kwandakaitwa kuti Kanengo achasvika pamba pangu ndozosumuka naye kuenda uko. Asi chandishamisa itsvimbo yauya pamusungo wandakabata kudhara anove iwewe Ekedi, nokuti yapinda munhumba yangu iyo isiri kuzivikanwa kuti yakatakurei, ine darerei, nokuti nhasi uno yasvika mumusha wangu uyo anosara achifa uyu. Kana aende aramba neuroyi hwake. Saka kupinda kwayo mumusha wangu, madzitateguru yangu ayana kufara imhosva. Saka ndiri kuti handidi gadzo. Maodzwa nemhuri yake Murewa vanoenda kunobatirwa zvikwambo zvavo uko kwamaodzwa. Pano apa ndaitira kuti sekukumbirwa kwandakaitwa naKanengo kuti ndimuchengetere musungwa wake. Saka patsvimbo pane mhosva kudarera Nyaundi. Ruchengetedzo rose ndakabvumbamira kuti handidi runyararo, handidi hondo kana ropa. Zvinova zvaitwawo zvazadzikiswa naKanengo. Ati makasvika uko hapana akatukwa, hapana akasvinywa, madzoka mese muri vatanu. Mapurisa ndiyo ari kundandama vachifunga kuti kune basa, vacha basa ravo. Mapurisa vari kupi? Ndiani wanda kutuma mapurisa? Ndini Changamire. Vari kupi mapurisa? Ndini navatakura here ini? Ya vatore ntuwezo vatora Changamire. Saka mudunu kana mwine dare rakadai poshaikwa mapurisa nekuti ndovanochengeta nhau dzinokwirawo kumusoro uko kunoonesa nyika kwavanhu vakatemana. Ini ndaita dare rangu rekusuma mapurisa. Havana motikari. Saka kureva kuti ndichabvunzawo kuvakuru vavo kuti ndaivafanira kuona mauniformed policemen vakachengetesa nhau iyi. Saka naizvozvo ndiakupa mukana kuna Kanengo kuti atangise basa rake. Inini achangondipawo nhoroondo yemafambiro, then achaenda kunoita basa rake
kwa maodzwa kumusha uko. Imimi murie kwa maodzwa muchadzoka ndotonga na uyangu. Okay, just a minute pane adokuvanda kutaura. Ndoda kungotsina mazwi anga ari kutaurwa namambo. Dzimwe nguva chishona vamwe chinokuurasai. Kana manzwa mazwi ekuti Dhibhura, nditi munoriziva. Kureva kuti wakachera gomba, wongoisa tumarara pamusoro. Kana mhuka kana munhu akufamba akasvikotsika ipapo anowira pai? Ndo zvanzi mudunhu muno. Ndosaka zvanzi mudunhu muno hatidi Dhibhura kana tapedza basa ripi. Kuti ikopo zosara pachifa chii? Ndo zviri kuedza kutaura mambo pashona yavari kutaura. Awa ndatenda. Pamusoro ichangamira. Yebo, ndini muzukuru wenyu Sekuru Kanengo. Tinogashira. Ndine dare ra Ekedi. Tinotenda. Tinotenda vaEkedi vari pano. Chinhu chekutanga musatenderedze kupedzerwa nguva naEkedi. Ekedi uyu muroyi pachena uyu. Zvisiri zvokumunzvenga kana kumutenderera kana kuda kumutsvagudza chichi. Iwe munhu unonamata unoenda kumachira matema. Naye mufundisi. Kwete. Unotsvaga chimwe machira matema. Imi muchinamata shoko raMwari. Kutsvaga urombo. Saka ngarege kutipedzera nguva kutitenderedza tichiramba tichitenderera tichiita sei. Nezuro akaya kudare kwangu tsvimbo iyi chibatiso chokubvuma mhosva kusaina mudare raSekuru Kanengo. Ndopatakapana tsvimbo iyi nezuro iyi. Handitika Ekedi uyu munhu akangwarisa zvokungwarisa zviya. Ende zvaida kuti zvinhu zvake zvisanyare. Ndisaka zvondishedza sekuru akanobvisa zvinhu zvake usiku. Zvinhu zvake zvese akatobvisa Ekedi kuna sekuru apa usiku. Sekuru vakangoenda kunoita basa, but Ekedi akatoita zvinhu zvake ega akatovapa sekuru tipisai. Sekuru Kanengo kana vauya vanyare. Ndo urongo hwake ungori pana Ekedi. Saka ngarege kukutenderedzai. Ekedi uyu muroyi, basa rese raakaita rese zviri pana Ekedi apa. Nezuro takataura naye mudare mangu akabvuma mhosva dzake. Haana kufamba pane n'anga iyi. Aifanira kuenda kumakaha. Nezuro chifura navakomana vakasvika pano vaya vachinzi masedhi aya wabva kwapresident vaya. Vakabvunzana pafoni takazvirekodha. Zvikanzi akati ndiri kwasekuru. Zvikanzi mazoendera kwasekuru kumakaha kuya. Zvikanzi aiwa ndiri kwaSekuru Kanengo. Muri kutibarira mapoinzi angu. Uri kwaSekuru Kanengo. Vatanga kutaura neni. Handitika. Ndobva aenda kuna amwe sekuru uyu. Ndobva anosvika vanobhadhara $80. Ndakazvibata mudare mangu. Abhadhara $80. Zvikanzi sekuru chandiri kuda inini ndichokuti ndati munobata basa usiku vanhu vese vasingaoni. Ndoti Kanengo paachauya ini ndichazoenda pamberi paKanengo. Kanengo paachazosvika kumba kwangu ashayo zvinhu. Ndoti Kanengo anonyepa. Wadzva. Ush, ndikunyepera Ekedi. Aiwa mutaura zvishowani. Mukuzinzwa. Saka zvese tingapedzera nguva zvinhu zvake sekuru avo akatobvisa zvinhu zvake kudhara apa akusina chinhu kumba kwake. Ane mhosva munhu. Akabvisa zvinhu zvake usiku akapa sekuru avo. Paakaenda kun'anga akanzi 10,000 US. Zvikanaka zvikati ndokwanisa kuwana 1,000. 1,000 mamba mubvunza mubvunzo tuko 1,000 waida kuibhadhira chirudziwo usina kana mhosva. 1,000 mari yakawandisa abereki. Ungapisa 1,000 US usina kana nyaya. Nezuro takamusainisa pasi. Akaudzwa mudare kuti unofanira kubhadhira kwa mambo. Akazvitendera. AvaEkedi. Ndo zvakawirirana. Saka vakazoshedza sekuru avo. Sekuru avo vakungoendawo zvavoenda basa. But zvinhu akada kutopiwa naEkedi kuti zvinhu zviri bisai Kanengo kana uye pana panyare. Manya unoninyadzisa ka. Wapisa zvinhu zvake tsokaita zvinhu. But une mhosva. Handizivi kuti
vanhu hatisida kushora handisi kushora chechi, ruregero mapostori, ruregero vanonamata, ruregero vemweya. Munoenda sei kun'anga kunotsvaga simba rekuprofita, kutsvaga simba retsigiro muchekeresa ropa. Zvinodiwa naMwari here izvozvo? Haleluya. Sei muchinyadzisa? Saka kudeura ropa zvinodiwa naMwari. Nawe Eketi, zvinodiwa naMwari here? Kwakazviitirei? Ipapo ndipo ndataura Ishe kuti kana pane zvakaitika kuti zvikone kuzoita nenzira iyoyo, Ishe uyai kumba. Kwase zvinhu zvako uchiita uchihwanda zvinhu zvenga hama dzako uchienda kun'anga iyi. Ndoenda Grendero kun'anga yakasvika, asi kuti amwe nezita handina nambasa nazvo. Wakaenda kuseni iwe wakata nen'anga iyi makawirirana, wakati uya usiku, ndati Kanengo pachauya ndati anyare. Ndizvo here? Ini ndaenda kutsvaka kuti tifambe murunyare namazangu. Ndizvo zvandaenda kutsvaka, zvinova nekuti toda mari. Mambo paakakubvunzai muchiya kuno wakati aunomvera kumboenda kun'anga kayo. Saka chokwadi chako ndechipi? Wati kun'anga hauna kuenda? Mambo akubvunzai pano musati mauya kuHarare uko. Chekutanga mambo ndakaita utsinye, ndokumbira uregerero. Ndachikumbira kuti paoneka mwana mudiki, paoneke bute, ndimusunungure bhozi ndakaita gobe kuti senda. Makumbo yake ndakatosunga izvezvi. Tumusunungure. Iwe Eketi, uruda kufa here? Ndakaita hangu kuti auye, ndo zvandanchida izvozvo. Uruda kufa here? Sekuru ndokutendai zvikuru, makaita basa nemazvo. Makabvisa zvinhu nemazvo, ndokutendai. But chinhu chiwani chamakakanganisa ndechekuti mafanira zvinhu zvenyu jekerere. Hamufana kupanana zvinhu usiku. Ende ndoda kubvunza naiwe. Chakaenda kunotora ega chikupa chii? Zvawakabisa. Pamusoro wedare. Shuwa kuna Eketi kukabuda chinhu chakadaro. Chiri chii chakadaro? Vakasanangurwa kunzi inoita nyoka, inoita nyanga, inoita gona, uye zvinoda ropa. Shuwa dare rikasvika kuti inini ndoda mbudzi nhema nejira dema. Kureva kuti mhepo yemunhu iri kushungurudzika ndizorotsi. Akaita mistizona kusabata zvichionekwa zvinhu izvi. Zvise tikatenderana. Dare ndipo parakati mwanangu handigone kukusvipa semwana uri kuchema. Ropa rako iwewe nemwana wemwana wako yaparamanga asi musha umwe chete. Mbudzi ndinoida tigone kukwanisa kusunga nopera munhu ndiyo mhepo yekutaurana. Zvechokwadi sekutaura kuri kuitwa kuti munhu akasungwa dare iroro vakaribatwa. Zvikatsvagwa kunzi ropa rakatorwa nderipi, shuwa yakwanekwa nekuchekwa, tikatenderana ndikuchekwa kwakazoitwa ipi. Kucheka kwakaitwa hongo vakanengo vari kuti vari kusunungura. Asi sekuru wozumba vanoti handisi kusunungura, kuranga kwanenge ndakakupa chirangiso. Nekuda kuti mangwana uri kudzokorwa zvakare. Saka uyo murango wonyora dzakapuwa. Shuwa yeti dora ziyo ndiyo mari yavakabvisa mudare rangu. Ndinotenda. Naiwe birako muranda wa Mwari. Muranda wa Mwari. Pamusoro changa membokubatai. Vaeketi mushaya kudare ndakati makabvisa $80. Ava ndovaziva takambokukura nawo. Makati 70 ndovati 8. Amira. Zvazvina mhosa. Zvina basa. 70 wakabisa mari. Nyara yemunzweka mambo pamusoro iyi. Uko vakabvisa 8 uko. Grendero mabvisa mari, imwe ng'anga futi yamukaenda. Makati wada 8. Makabvisa futi 80. Saka uku 80 plus ku 80 160. Vabvunzeni ndikwanyeperere kuti makana ing'anga iyi ndeimwe kai. Kune ng'anga tikabata yakachira 10,000. Makabvisa mari 8. Uko mabvisa mari 8. Right. Hama idzi dzaichema kushaya mari yefiyo ndichitumira kombi motikari inini kuti muye ndikubatsirei. But makaoma moyo baba. Makaoma moyo. Makaoma moyo.
baba ndakavabata ishano so ndakati baba nyaya yako yakaoma chinonzi mombe dzomukanda mombe dzomai unodziva baba baba wabata ane utsinye munhu ndakabata ishano umwe ndakatumira kombi nini ndikabhata $150 inini kuti ava uye ndivabatsire uye ari pakati chete pekutsvaga kuda kurega kunyara pachite chevanhu muchinzvenga vanhu kusvika maenda kunobvisa zvinhu zvenyu usiku muchifunga tikanenga muchamunzvenga ini ndakaramba ndangobata chete ndakasunga go back to sender yangu ndaizviziva kuti uchasvika chete mudare mangu pamberi pamambo vanhu ava nechechi yavo ava hasina kuiexpose but chechi ika ikadai mwari zvaitenderwa kudenga ka chechi idai yamire inotenda ngaimire chechi vanamati chechi haisi chechi kusevedzera muprofita mowatinaye pano ataurewo chechi iri ndiwo mukuru wemaprofita haisi chechi kana kuti une nhaka yako chinzwa zviri kuitika munyika mangu sumuka utaurire nyika iyi paridza haisi chechi pamusoro ichangamiri pamusoro emakurukota ese zvakanaka kuti chechi ivhariswe asi takada taura chokwadi kuti ava vanhu vakabuda muchechi yedu amen isu takasiwa nemutumwa tiri kumanyani ndokuna Dickson ava vakabuda pamwe chete vese nana Bill vakagadzira yawo chechi saka chechi yakabuda matiri ndo yatadza yedu isusu haina kuita se haina kutadza saka yakabuda matiri ngaivharwe yakasiwa nemutumwa yoramba yakati wati wewe micho vaperedhisi kana kuti mapriest vakasara izvozvi vangani ya mupriest wedu akasara ndaDickson wari 1 ndaDickson ndaDickson wari 1 vamwe vese vakabuda Augustine ari kupi Augustine akabuda Kotod ari kupi vese vakabuda baba Innocent ko Juda ari kupi Juda akashaya chii chakauraya Juda takada kutsvaga nyaya yacho tinenge taakuzoibatanidza right saka ndiri kumbokupa ndokuti iwewe apa pane nyaya kapo ndatende varume vamakapu musangano renyu vakauya nemachira kubhawiki nanachera nanachanga ndakasiya ndati endai munosvitsa mhere kwavapondera kupa kwamutumwa kune dare ririko vanhu ivavo mapurisi vakaenda havasati vadzoka machira yavo yadi uko yari kuti tondiremera ndokuti upatsi iwowo mavhiki yapera uko kwakarira pfutika uko tinotenda mama muri kunamata ya kunamata kwacho kwaakurwadza nokuti takavaka parliamendi yakapiswa parliamendi yamakavaka yakapiswa saka kana takaona zvakadai manje taane suspect kuti ndowakapiswa parliamendi makambondionawo kumanyani hamuna bvira mauya ndinozviziva sei kuti ndo zviri kuitika ya kuzviziva kukupirai mama ndanga ndakamirira nguva tinotenda ndimi manditanga kaini tinotenda kuna mutora dundu vakazikanzi ndisvike kuna mutora dundu nezvikonzero handina kusvikako amai vangu vakararapo avo mwana wamicho ndiri dunzi ramicho nezvikonzero kune dare vaprofita ndakutenda wauya saka ndakati uya uzvionere kuita kuri kuita vamwe vako ndima kurwisa Kristu ichokwadi
ari kutaura apa apika akatachataura chokwadi ndechipi chokwadi chataura apa eti iwe Ekedi chokwadi chawapika wewe semudare ndechipi kumazwa ataona ni waprofiti ndakasvikira chitaura kuti wewe uri mumiririri wa Satani wazvinzwa Ekedi chisumuka apa utenderere utaura kuti uri mumiririri wa Satani utaurire vamwe vako ndiri munzira ndiri kuuya sumuka nechimbo yako tenderera utaure kuti uri mumiriri wa Satani taura pamwe akasiyapiwa nana baba vedu uyu murume uyu zvaakaita ndakamona hangu pagirazi rangu zvese zvaaita zvese ndaizviona asi ndaiziva kuti nguva icheresei ichakwana. Akaenda karanda uyu achifunga nanopora akaenda kumapirisi uyu ari apo inani asunga ngobe kuti sende kuti aite sei auye. Saka ndada kumusunungura zvangu paurwere hwandakamupa ini ndindakamupa urwere hwomambo. Ndada kuti auye tigase nyaya iyi nekuti uyu anga akutsvaga n'anga kuti kanengo pachaenda mandoona hanangana chinhu zvinje hapasina zvinhu. Saka akandopa akazonotsvaga n'anga iyi anisekurana sekuti tipoti ndopa akanopisa zvinhu zvake murume uyu usiku zvisingazika nemese. Uyu murume uyu akatadza twaudza mambo kuti ndikumirira Satani kuneza panozvarwa munhu runyararo ndatenda hangu uyu anga ari mwana mudiki nana baba vedu amai vake ndivanotedza nana baba vedu. Zvinogona kudaro munhu anga akafundiswawo nana baba vedu. aiwa uyu atenda pamusoro iyi uyu zveun'anga hana kutanga nhasi akatangira kumashure ane 14 years achinokwana namanhambara uyu tsotsununu uyu akaenda kwana manhambara kudhara uyu munhu sekuru vakandibvunza kuti kunga kwamhenda ukaendarii runyararo regai atsanangure zvakanzi zvaka mumbeya umhai uimba inyakashama baba wakafasa ndobva svaka mumbeya iyoyo kuma 82 chinyarara hako handisi kuda kunzwa ngano yako ndekuti uyo mai vako vataura vaedza kuti vachenese dzinza ravo vachibvunza kuti uroyi nechimiro chawakazvitora kunani. Handiwazvinzwa pama pabuda kuti
Kanengo ataura kuti wakazvitanga uchiri mwana, uchiri mudoko. Anditi iwewe uri kutataura wega kuti 1982 ndopa wakatanga kufamba kunoona kuti zveumai nezvainetsa-netsa. Ndizvo inini zvese izvozvo handizvo zvandiri kutaura. Ndakutaura kupona kwenyika nokuti vazhinji vachafa nevanhu. Une shamwari dzako kai? Ziripo shamwari dzake ziripo. Saka shamwari dzako dzine vana vanoberekwa vari kutotambudzika nokuita ikoko. Anditi saka iwewe wakandifonera pandakafona ndichibvunza kuti ulipi, ukati waenda ukaranda kai. Saka paenderi kuti pamusoro pazvose pana ivo Mwari, pamusoro pazvose pana Mwari, pazasi pane n'anga, pazasi pane midzimu. Wazvinzwa? Imba. Pamusoro pazvo zvose pana ivo Baba, pamusoro pazvo zvose pana ivo Baba, pamusoro pazvo zvose pana ivo Baba, pamusoro pazvo. Alright, waimba. Saka iwewe Satani anoshanda mauri zvakasimba. Wazvinzwa? Saka nhasi kureva kuti ndingabetsera sei mhuri isati yaenda kumasowe kunonamata, kuti Satani ari mune vari kunamata vamwe vakaita sewe. Ndiri kuda kuti mumasangano vanhu varege kupedza nguva dzavo vachitiza kumachira machena pamwe ndio kwasara kwachena. Uku kuwane jira jena kwasvipa. Nokuti ngoya munopinda kunotenga majani, kunotenga mustoro, ongopfeka wakuti una Kristu. Saka iwewe uri kuti chii apa ndio chatanga kuve muparidziwe kudzora vese varoyi. Iwewe ndio wanda kutora kudarera mambo kuti uchafamba uchiparidza iwe. Andini wazinzo uchafamba uchita sei kuti zvakashata Kanengo arichakusunungura uko vachakusunungura. Ko uyo akafa uyu chamulipa nei? Pamusoro pari kutaura kuti kumba uko kwamaudzwa hama dzacho idzi dzine zvinhu zvinoda kunobvisa. Alright, zvakanaka. Iwewe Eked, inini ndichazokutonga kudare, asi pachimiro 2 days ndani pano vanhu vana hapana chikafu. Kana ndiri kutsvaga chikafu kundipinza pa-expense iyoyo ndiri kuda 500. Usati wauya kudare kuri kuzotongwa ndichatanga ndabvunzawo vamwewo, asi ndiri kuda 500. Handiti wazvinzwa? Ndio yandiri kuda totanga kufamba tese, uende unosunungura kumusha uko, unochenura kumusha uko, uchafamba na Kanengo mubetserana zvimwe zvese. Ndiri kuuya mumisha kufamba, ndiri kuda kuti vana vasununguke. Pamusoro ida chinanga. Beta simza roko. Tokona kaitotara chimwe chedu. Ambomira chungo mire mbicha. Pamusoro changamira. Hayi kuba kuti bundiro baba tine machire mushe mudzimo womodzwa vakatora vari vega mune kuti wangatitsanangurire takafamba sei. Vana vari kubvunza kuti machira emidzimu yamakatora muri mega yari kupi? Nepini ya sabhuku. Nepini ya sabhuku. Ndimutanga machira baba pamusoro.
takasvika mumusha vanhu vakaunganidzwa mumusha vakanzi izvo nemweya waMwari vane machira emashavi vakaparara kudhara kubashure machira iwayo ngave tese machira ava achakwanisa kuti shava iroro kana raimbosenza ripana nhingi kana ravakwenda shava rina rudzi nemi saka tipei machira iwayo tinazorodza saka machira angasi machira amaodzwa akanzi ngaasare airija akanzi ngaasare akatorwa ndiye mashari makazorodza muchisa pai akaiswa mumvura nani nomuprofiti kupi kwayakaisirwa kurwizi rupi takaenda nawo kuharare rwizi rupi muna Manyame ndianakakutaura makanonwisa vanhu tsvina kopini yakaendawo pini pakashaya bukoma Philip ndakaisapo Philip Mozo ndakaisapo pavakashaya pini yakasvitswa mumaoko mangu inini muzukuru saka pane mukoma mukuru kwati vari kwakakani kamwe vakawanda muzukuru upi muzukuru wacho uda zita remuzukuru wacho akakusvitsa ndigivi orati endai mberi pana ari kusumudza ruoko pamusoro ichangamire makona amai kufunga ndamboprofita zvidikidiki ndakati nhau yetsvimbo murume uyu ngaatsanangure chokwadi tsvimbo iyo ndeye tsvimbo yemusha yedzimu ndiyo yaakanosunga kuti atsvage tsigiro murume uyu zvimwe ndo pakabva anokuita ukuru ndo pave nenhaka yeusabhuku ipapo ndo panga pane muti wake kuti ugovende kumusimbisa izvo nditambira munhu waMwari pamberi pamambo Alright, enderea mberi nekutsanangura tipedze nhau yepini kuona kuti yakaenda papi ndapuwa pini ndovati baba ndimi mukoma ndimi baba Masara ndandigochita pini ndiri mwana favesa vadika ava iye ndiye mukuru bva ndavapara pini ndiani uyu Kefas kati kana musha waungana wasarudza sabhuku pini ifa kuzoenzwa kwamambo mabondiyatisa mwana wake kaka inani pari zvino ina mukoma Kefas empenyu ari kupi vanhu vangani vaungana manzwa here kune pini kwabright zvangu vakazvitavanega nemuzukuru nadare mwana baba vangu varipo vamwana umboudzwa ndopanine kuchini maki yangu zveti vana vanhu vaviri sumuka iwewe sabhuku enda unomira kuti pini iyoyo iudzoke mutemo unoti sabhuku akafa pini inotorwa nevanhu vemusha vanonoisa arenda kuna mambo kana vanhu vagadza mumwe sabhuku ndiye anozopuwa namambo ndofunga vanhu vazhinji vese masabhuku kana zviri izvo kana mambo singaite izvozvo mamuita zvirongo mutemo unoti pini inonosabhumikiwa kuna mambo kana kwana sabhuku asarudzwa mambo ndo anozopa sabhuku asarudzwa wewe ndinokutenda Makwiramiti ava ndivo sabhuku maodzwa asi vari ipapa vakatenderedzwa musoro varwere ipapa taura wega iwewe kuti urutadza sei usabhuku unoita sei kufambisa usabhuku chichaka chinoitika kwauri taura ndinomborasiswa zvandikafunga zvandafunga zvozitadza kuzobudirira saka unotungamirira sei musha ndotoda kubatsirwawo saka maona kuti hatidi zvinhu zvakadaro munyika ino yaNyaundi wasunungurwa ndichada kukutarisa ndione utange kufunga kuronga musha wako kutonga kwete kutongerwa iwewe mobisa zvese zvakanga kapamba pfungwa dzeuyu dzidzokere kumuridzi uyo osarowo nepfungwa dzake une vana here vari pano uku ndine challenge uripo sumuka toda kuona mudzimai ari mudzimai arikwarara alright sumuka mwanangu haisi mhosva kuberekwa ndiye ega wamwinaye ndiwe ani iwewe challenge ndio ungachifamba na baba mabasa ya baba wako wayaziva vaingoti handizvizivi
Aiyo, hanzi wayaziva wanga asingaziva mabasa ya baba wako. Saka pavaifamba vamwe vako vachiti ande tinogadzirisa musha, iwe waiona kuti baba wako vari kupomerwa. muka ndichitaura nhau iyi takatoidedzera mupurisa. Ndadedzwa paGunguwe Secondary School. Pane vana vakadona. Takati ndiani? Saka madam akanangwa nemunhu pa social media. Iye akati ina handisirini asi handizviziva zvemaringi. Asi madam uyu akati munhu handiburitsa pa social media pandinhingi. Saka mupurisa akabva asunga munhu iyeye. Nyaya yacho iri musi wa 13 Saturday ine iri kuuya. Muno vanhu vechikoro satanism yapinda muno. Rakapera ndakamboingwa kuti ni mumwe mupurisa aindiri amakwira miti pachikoro penyu apa panyanya satanism tichazopedzisira tauya ipapo takanedzana nevana anga ane mwana wake musikana anga ari fomu 1 gore rakapesa aidono zvakare apa akati paine mumwe vanenge kuti vasikana vari Saka pamusoroi vaekedi ava vakaita utsinye vachida kunyadzisa sekuru kota zvinhu zvavo usiku. Chitsaga chavo vakanopa sekuru avo. Sekuru avo mhosva yavo yakazoita vakazobata zvinhu chinyi? Nezvinhu zvakabatwa sekuru kwatenda sotobata zvibata wanitama wana nditika. But aisi mhosva yavo imhosva yani? Aiwa uya akatumuwa ka. Ndaida chandikukumbira mambo ndachikumbira kuti ndaida kutende pasaiti ndokuratidzai vhidhiyo yacho handiti kudzorera zvinhu munhu achipika ndokudzai zita racho mumanyora pasi. Munhu iyeye ane mabhengi yaanayo anokweresa vanhu mari but aipikira kuti achaenda muzvikoro achidzidzisa satanist. Sana achikumbira kuti ufone nguva. Okay, sumuka ko brother wa mwana. Anouya nehama dzake ooneka kuti ndada kuita mupostori. Ati ndada kuita mupostori vemhuri vanonzi zvanga zviri apa chitambirai. Saka nyaya yekukandoko chimbomumadziva iyoyo inoda kuti muigadzirise sevanzi vedu. Kumasowe hatishandise ropa. Kana zvikadonzi munhu ari kuda kuparwa nyora tine maitira atinoita malemoni nedota kuchekwe munhu. Saka mubvunzo wandinawo kuna eked ndokuti nyaya yeropa sekunetsana kwatakamboda kuita pamazumba ndichiti mambo pakati pemusha wenyu pane urombwa uripo, pane kubatwa kweropa. Tikati nyaya yeropa iri kufanira kujeka. Mubvunzo wandinawo kuna eked ndokuti ropa pamari yakaonekwa neropa mari yacho iri kupi? Ropa rakabva apa rakaenda kupi? Tisapedze nguva. Alright. Regai apindure mubvunzo mari ine ropa iri kupi? Ndakanzwa ichingonzi nimane kwandanda kuiona ngene ropa. Asi pamari yakatorwa nemuzukuru abatwa nenepa. Ndo pakanzi pamari mamwe ngene ropa asina ndakuiona masiku angu. Ko ungaionese iwe uri muridzi wayo? Funga ini changamiro ndinopupura nokuti mweya womufi wakatsamwa pachikanza munhu waMwari tinofanira timbokutenda nebasa watase rawabata. Pari zvino zvizvi tine mari yatiinayo asi imwe yamari pamariyo imwe yacho inoropa. Ndakaona $20 handisi ndega kunyangwe nevana vangu. Takati pari zvinozvi chimbomirei kunditenda nebasa renyu. Kuwe basa renyu kupi? Kumberi. Asi mariyo ndakateona nemeso yangu yechienyu ndakati aiwa mari yenyu zepa pane imwe so vakaenda zvechokwadi. Takatosvika kuti ibatofuri mari iyoyo.
ateiona ndi mutoro usamukapa mari iyo ine ateiona Alright, chiita ndinoona ndoda kumhanya kuenda uko kuti muwane nguva yekunosvika pamusha pamaodzwa. Panapa ndakutovhara dare zvandanga ndichida ndasvika pandasvika. Mapostori chigwida vaprofita nevese vatikuta panapa register yacho watora. Ndiri kuda vanhu vauya pano vaprofita nevese vakubadhingirika utore macontract numbers yavo. Anditika naSalikos betseranai kuti mwanonyora uku mwanyora uku. Sezvo muri kunzwa kuti sometimes chinhu chine pachinotangisira chimwe nechimwe. Ndimi manditanga saka tichafamba nemi. Saka ndiri kuda kuti runyararo muno muShangure, nyika ino nonzi Shangure, ndoda runyararo, ndoda runyararo. Ukadeura ropa waenda kunorwa ndinokuripisa. Andidi vanorovana, ndoda hunhu netsika. Saka naizvozvo pamuchasumuka pano kuenda pamaodzwa, ini ndakumhanyira dare rangu riri kumvuru izvozvi. Asi ndasiya ndataura ndati patsvimbo yokupinda kwayo mumusha yashumba ndimi muchataura kuti munobetserana. Anditika asi pamakosi kuti kuungana kwenyu kuvepo zvakonzerwa naECAD. Saka makosi iwayo mainstant cost. Semunhu ane mari yake angari kuparadza kun'anga uko, ndiri kuda 500 yangu ndiwane kufamba rwendo. Pamusoro ichangamiro yakamirira mhuri yekwamaodzwa ungati neuya ngakapotwa nemhepo mutorwa muzukuru. Metingabvunzwe kune mweya kuti tomuita sewo kuti tisavhwa nemhosva pamberi apo. Tine makosti watakaita semhuri tane mwedzi wese sinzi munhu afa. Chitsvaga chiri chikuzikanwa nemunhu wani. Saka takakuita mari takaita maexpense akawanda. Hamina kuti tingapafambiswa sei papo Changamire. Ndonyambidza ndinadzo panapa. Iyo yemakosi yamu mushakasidari hadina kupera ibara. Yemakosi yeshe makaparadza ichazogara kuona kuti makaparadza pamusoro Changamire pane nyaya yapfungwa yeuyo mambo musamu. Saka ndikukumbira ukugame nini mpostori ndatani wakapfuka nhau iripo pamusoro pemuzukuru. Pari kudiwo jira jena 6 meters nemari inokwana kuita $30 pamusoro pejira. Mbudzi nemombe ndatenda.